Fata maji lomwepa. Aza pandikuona mali pachingwa chindikuza kufala chakanyanya. Tikapita patali pamwepa. Aza kana pale vibaba. Sababu namba kufata maji nitumejida mwepa. Aza maji na kufala chakanyanya ile shabaita nini? Gwaza maji. Anzi gwaza jiani ndini. Ndio nzogolo. Ndio nzogolo. Sabalopa wabwera utinkani ya brintu ya mankwara ya unatenga iwepo ya chotisegwe ya kare dramarara. Anda banjiro wauya kina emshongo wakatora tubiswe shigale japera. Ndizo ndalinga kuno kuti mshonga ndakapata wese uve andichaude. Ndizo wabwera yopo basibasi leo. Ando zaulinga chete leo. Na kuti wana wangu wasunguke ngekuti wanga uchowashandisa na wakazi wangu wese. Ndizo mbafuna zuguru. Ati izo zongora ninola zuguru. Mbafuna lini muntu mwuri ankara kwera ngati muntu akuchita tutoka katisiri. Ata ndidi mumeno uya semunhu akuita zvokumanikizwa. Nifuna kuti muntu ankara kugwera mbo achiriwa na ndimo wacho wensene. Ndoda munhu kuti auye achitaura nemwoyo wake wese. Iwepo nzukuru unatopita patsogolepo. Ati vanozunguza toonembei. Pano ndipo wangu nibona wakhala utsudzuka ndamba kufatsa mazi na mawe yakhala kuleyo. Anzi inini mwangu wasununguka ndanga kufara nemashoko awataura iwewe. Wena. Wanyatsokunza chana. Simu muntu kufuna tumbupa yako yenseni ikhale kutsudzuka. Ano kuti uli munhu ukuda kuti mhuri yako yese igare yakasununguka. Inde mankwara utatenga inde ndakakhala ndikuyang'ana pamwepa mankwara utatenga iwepo pamwepo kakhala iwepo muntu mwekechiro pamwepa akhali fiti. Azi njoba wakatoa bati pamba pakwachigara iwewe munagara papo angali mulori. Nkana kulala kuti tsopano pakanzukulu nkana yakalekale ukhali kumalawu unatogwereka kuno iwewe. Azi yandi kutaura iwe aisema imanje mzukulu nyaya kalekale ndiri kugara Malawi. Ate pamwepa ndakakhala ntembo zingakhala zakumasitenda sete pamwepa. Azi kana vamwe takazoreva nguva ikagare pa 1977. Mwezo? Andizvozvo. Mankwara unatenga nzukulu njechani pamwepa. Andizvongo wakatoa mzukulu ndewei. Wakutanga wanga wakuti pamusoro paimba paifamba varoji. Saka ndakatora kuti yakala nzukulu uzatsarisiwa pamwika yopo simudadzokwesa kunikecheriwe panyumba. Azi uona mzukulu
Zingi zobamba nokutoka zodokeza mlizobamba. Ngoja ndachitika one. Andizvo zvakaitika here vati kwete. Lero weke chaichitika kumwe. Antaura wega kuti chakaitika ipapo. Nguva ndakapuwa mushongawo akandiudza kuti munhu akandipa mushonga kuti iwewe ukapinda mumba manheru mhuri yako yese itange yapinda. Mopinda iwewe ndowopesera padhoo wokanda mushonga pamusoro paumba wakatarisa mumba, usatarise unokanda negotsi wakatarisa mumba. Uchingokanda wavhara dhoo wavhakira magara mumba, muchaona usiku zichaitika. Saka ndakadaro pakaita kanguva kadiki takangonzwa mhepo kuti umba pwa akafamba kairi kuti 1 2 kachi3 takanzwa panze kuti t ana uzonzwa futi. Svikatarara mangwana ini ndamuka kuenda kubasa, akazosara madzimai. Muridzi wamumba akauya manje achigamina akupopotera adzimai kuti imimi panapa kana ndichakudai mwakaipa stereki, seko muita mabasa yakadai, kuti atsananguze mabasa yape hapana. Akangopopota bhanzi avatsonya mutsumo wacho abvadzokera. Iwepo udakara wadzivira atorisi kuti mankwara ndakonza Mwari. Andiona kwagara toziva kuti amushonga ndagadzira wewe. Uzirato ngazi wako ndinokwana ndikuita kuchito iwepo kuita kuyang'ane nyumba inangu ndikhale nyumba inangu. Andokodza kukazva kuti ini ndikuenda kubasa kutarisa imwe imba vanogara imwe imba. Ndizvo ndakaita kuti iweweka masikati ano tsvaga imwe imba kwakungoja panapa tebhatabuda. Saka ndiri kubasa foni yabva yauya kuti aiwa taiwana imba kuimwe location, ngekuti ndandati location yona handichaida, tibvire futi tiende imwe location. Tabata aiwana imba tabata enda ikoko. Ndo mushonga wokutanga. Wachipiri ndiri kubasa. Chabwino nzukuru. Ai zvakanaka muzukuru. Siwepo ukapata chiro kuofisi yakayo. Anzio wabata basa ku maofisi kaya. Ndandiri kupost office. Ndoko kapata chiro yako. Ndo motibata basa wewe. Iwepo daminyona mankwara iwepo chibwera rubanza kayo. Anzi iyo wakabona mishonga ndo wapendera tubasika. Apa ndakasvika makuseni ndichigara pacheya pangu ndichivhura dhoo, ndabva ndarohwa wakangobuda utsi wabva ndirohwa kumeso, ndabva ndadonha negotsi ndabva ndashenda. Urapedza chibuda utsi rinova. Anzi wakanobuda utsi so. Iwepo kubwera rinova. Unobwadonha nguva iyoyo. Kuyambira ati kudziva zvangachita iwepo ungadziva rinewewo. Anzi ndo vatakakara kusaziva zvangachita wangosaziva. Ati mkazi wako kuchemedwa kubwera. Mkazi wako kudaidzwa kuuya. Hapana chindiri kuziva. Margaret man. Ai Margaret ndani? Margaret ndiye mkazi wangu iye. Nengazi wako. Ndiye mkazi wako. Chabwino nzukuru. Iwepo uchite bwinobwino adzabwera namankhwala udamangirira iwepo adamatenga kopeno kumulanje. Anzi mushonga wausilosinga akautora kupapatula kumulanje ere. Margaret uyu akabva aenda kumulanje neshamwari yake ndekotsvaga mushonga. Shamwari yake ndiyaiziva n'anga yakumulanje, ndekuenda ikoko ndikwakatora mushonga iwoyo wozoti ndisungirirwe muchiuno. Mankwara mweyo nzukuru ndakakhala ndikupeza pamwepa yadakhala yapswa susu panopa padakhala yapswa ukadapita dziko la Zimbabwe pamwepo. Anzi ndikuona mushonga wakatsva sipa wakatsva wakatopinda kale munyika yeZimbabwe. Ndakapinda nawo muno muZimbabwe. Tabva taenda pamutare kuodzi. Iwe nzukuru. Anzi iwe mzukuru. Ufuna tipite nankhani pamwana pamwana. Ada tiende ninyaya pashoma uzvinzwa. Kuchita zvintu zvakuthamanga. Anzi zaita zvinhu zvokumhanya. Iwepo kwadachoka Malawi kwapita Africa to so. Anzi iwe wakabva kuMalawi wakaenda kuSouth Africa. Ukafuna kupita Africa to so. Waenda kuenda kuSouth Africa. Inini apa ndakabva kuMalawi ndaida kuenda kuSouth Africa.
because ndandiri paholiday. Saka ndaida kuti ndiite holiday yangu South Africa. Saka panga pane shamwari yangu Joseph Mbani. Joseph ndani? Joseph ndiyanga ari muHarare. Ndiye shamwari yangu ndiyakanditi tanga wamira to. Iyo konzikolo. Iyo mzukuru. Nkani kuti Joseph amwe adakhala ndafiresere na accident uremba uribe. Nawo ya Joseph kuti akafa na accident ukazvinzwa here katauna. Ndakazinzwa. Chakuno pita patsogolo nkani yako. Zvakanaka endera mberi nenyaya yako. Saka ndasvika muHarare kwa Joseph. Ndiri ikoko ndipo ndakazotambira telegram kumudzimai kuti kunokwa hakuna kumira musha. Mukabva ikoko nyika dzakunze pane zvino hurumende yakusunga. Saka munotanga mwamira. Ndopakazoita kuti holiday yangu ipere ndisati ndaenda kupi kuSouth Africa. Uye kuti ndidzokere uku ndakutya. Kuti ndichasungwa ndikaenda kuZimbabwe. Ndakadamira. Ndomamiro ndakaita. Chakuno nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Joseph mweyo kuzakuyangana ntchito pana ntchito kumweni. Joseph ndovazokutarisira kutsvagira basa kushanda kumaini. Joseph manje ndiye akazopatana na mumwe mudhara echipiri ndikundiwanira basa kumaini. Ndikundandishishanda. Ndolaza kushanda mankhana. Ndokwazochira mushonga iwuka. Tiri kwamutare manje ndiwo akazochira mushonga umaini yapiri uyu. Atituma kuti endai motenga petrol kwamutare drum. Saka tauya naro drum ragara padhoo padhuze napadhoo muri mukati mumba mutaigara. Saka piri uyu akabva atuma munhu kubva kuHarare kuti chienda motora gwaza ndiende naye kwaMurewa kuFungwe kumaini yakwaMurewa. Saka uyu driver uyu nditati Ghana Land Rover. Driver uyu anzwa information pakuti ndidraine chipetrol iye ndizaze tank ya Land Rover tichienda kwanguri kuMandera. Ini ndakangokeza. Chakuno nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Unatopita patsogolo. Hausatoenda kumberi. Nkani kubwera patsogolo pangeni pano pasipechi ndikupeza nani. Pane nyanga ndikuona ndikuya pamberi pangu ndikuona sekuri pagirasi. Pana madzina yandikupeza kubwera patsogolo pamatatu. Pane mazita ndikuona kuya pamberi apa masita 3. Pana linango linzabwera wanongole kambo basi. Rimwe richazoyawo rega zvane. Kana dzinoti Charity mbaya. Andanesa Charity ndani? Anzi Charity. Mwana wangu akafa. Chimwemwe mbaya. Achimwemwe ndani? Chimwemwe mwana wangu akafa. Jonathan mbaya. Jonathan ndani? Jonathan mwana wangu akafa. Pana munango pomwa. Amwe wakhala kulanga ngazi mwewe. Anzi wakutaura ndokadzi iyeyo. Usho. Ndiwani kulera wana adabadwa na Ruth msindo amwe. Anzi ndokutaura vana vaberekwa naRuth ndivawo. Ndimwetu ndikulera lini mwana wa adafiresere kumalawi ndikhala kumudziwa si adafiresere kumalawi modire. Anzi anditola mwana akapa kumalawi kumodha nditi? Chamwe ika nyumba nzuri. Ndipasembo. Vana wangu namajiti magarika. Vana wangu. Vana wangu namajiti magarika. Vana wangu. Kuyangana kuti mwe lokhala kuyangana ngupeza pomwe ntsana mkhala kumwa myendo mkhala kumwa. Ndakaona kuna Ruth ndikuona makumbi anorwadza musana unorwadza. Zvimwe ndikakhala ndikuyangana pamwepo ndikuyambira kuna kuti mwe ndakhala ndiyambira kuna gwaza mwe chaka chida mara alibe kulima mwe panopa masichita kutsinana pamwepo. Ndikuona zvakatangira kuna gwaza nokuti kana gona pera hana kulima apa chandikuona matochinjana pamachinjana. Wakhala mkwatama mjuziwa kuti mankwala tatengwa na gwaza mwe amwekhala mkwatama kuza kuti mankwala tatengwa
Anga wakafama mchizo wachi mshonga watola na kwaza wakafama chinda mshonga watola na kwaza Denga polofetia chikere pamoja chikangira kujosa nangu kuchitetere chidia ndiko joka basi kukala kuna rezera kule wati tunkala tunazachoka ndikhala kwanza bakaya polofita chitazira chizoka achiwa polofita chizoka amatogera 3 days wachitanzi tinozi peza wakauya zvishoma profita asi chikafamba chachati muriko zviveza anza hamuna kuzviona hatina kuzviona asi iwo maprofita vatita ndazvipedza asi harina kuona kupedza dambudziko rakagara ndombo chete peza padzuro palero amitola zveneziro ndo zvanhasi ndizvozvo chaizvo yongona zuri tatenda mwana ani zvakanaka mazunguru tatenda ndiani tatenda mwana wangu ari kupi ari kumusha akasara kumusha yongona zuri ikanyongona ani zvakanaka mazunguru analizati besi ndiani yogoro bachibali ngoro andizotabalika here muzukuru shogona zuru iyo kumfunikana zakunzira mankwara so tsobanapa nkhani yako imfunikana kule balini tsobanopa vantu tsena nkara kujimba zvinofuna kule vamwe azi zvakanaka muzukuru chagadzirwa shonga yako asi pari zvino vantu vari kuti panhau yako itaurwe unesa chinzwa sibona mankwara kuipa rubeza rokonzera azi nekuti pane mishonga yakaipa ndikuona yakagadziriwa iwewe uzinzwa andina mwana anzi melodi semusina kuenda pamwechete zvakaitika ndezvokuti hatina kunyatsa kumubata murume wake nemari sindu kakano kupesa kunopa akafunikana mbo pomwe akonzeredwe mankwara si pamwe pache pomwe inde kukhala dakhala kumwe sipe kukhala kupesa libe kukhala kunokwera kumwe asi ndaita kuti nyezi bambo vake agadzirwe shonga kugara akagara ake zvakanaka asi haana kugara zvakanaka pamba kake tsitsimba atsitsi ndiani ndiwe mzukuru ati ndiwe mzukuru zvakipa so tembo zinango dzinkhala dzikusekesa basi asi zvakaipa asi dzimwe nguva zvinosekesa yang'ana tsokonopa yoko kapeza ambo kuti tsokonopa ndachita sorte ndikupita kanimba ndichite nchito lakupika tsokonopa mapepere udasowa aitarisa vari zvino nengi uda kuona kuti ndonoitawo kunyora mapepa kuti ndonoitawo basa rekubika asi naso chienda bhora mapepa yangu aiwa rakatotsva sekubepa racho handitoziva kuti rakatsva sei ndikazongorisharidza kuti rakatsva uri pesa rini anzi hausi kunoona handisi kuroona hombe racho rinonyatsoshanda racho handisi kuona ndasara nemafotokopi ngasari zvikhala zvinochitika pamwe pandikoro ai zvakaro zvinoitika zvo zvomuzukuru so tsokonopa nikhala nikupeza
Pamwe pa iwanu achita bwino akutsidzulani tudzensini zvikali tukwanamo bwino. Hata apatanaona iyo apamene zvakanaka kusunungura kuti zvese zvino zvichiramba zvikufambirawo zvakanaka. Tinatobira usagura muna tunano kutaura pabiri. Asi sakaenda mberi mune zvimwe zvekutaura kanti kwete. Mazimba kwedu. Ziripo pana mukomana alipo akasara kumba zvakare. Retiri jumba. Aletiri jindiani. Ani? Azal retiri jumba. Aletiri jindiani. Ano zoti retiri. Estin. Estis. Kuna wale watakao kushiriki kuna. Yo karumero. Ano doktora yo. Ada nimba mambo yo. Anda kama nyoro kumashuro. Akajora kurira pera irozi akatopirira mari zangu. Chakuna. Ava zuru. Ufuna urati chani mama. Nando ngoja chitudi mashoko yako. Ana dambudziko romusoro ndingangoti sekuru mhuri yangu yese ine dambudziko hapana mupenyu vanongouya anodambudziko romusoro uya ana mudumbu uye saka atenda ari kushupika ari kungoenderera haasi kubvuma kuteera ari kungoteera mwedzi yese saka uye uyu blessing kugara kwake wana vangu wese vari kutambura ndatambura sekuru izvo zvikuya kwandaita kuno muchinditaurira nyaya yamuri kunditaurira kuti uri kusunungurwa nozvinhu zvabvaza ndiri kufara sekuru dai mukandibatsira sekuru inini ndatambura kumaprofiti andafamba asi chiri kuitika hapana zvese zvandiri kubata nomumba mangu kuti ndarima ndiwanawo zvekubata handina kana mari yacho ndikarima foja kuti ndatengesa foja kuti ndiwanawo mari yacho ndinoiona kuti iyi mari ndakangobvisa dhora handichatooni chaichashanda mari yacho kana sendi rokuzotenga sauti ndinozotobva pandinobva ndakutoita zvokutsvaga kuti ndezviwana sei ndino mari yangu yandinohora ndega inini handisikiwa Vantu zvakanaka muzukuru. Yo baba wako na mama wako wese natobvesereka. Vantu baba vako na vako vakafa vese kayo. ndizvo zvosekuru handina Yo basa. Iyo basa. Yo baba rafereseri yo kana mkweza mwono wana tatu ra bara na rudi mweyo adakara rafereseri. Vantu iwo ndiri kuona iwo gwaza vana vatatu wakabereka navo na Rutu vakafa. Oda kwatama kwa nyambezi yo boda usajani yo. Vantu vakafamba kun'anga kwaza chinzi kudii. Apa takafamba kun'anga natezvara naambuya naye mukadzi wangu vakati chirwere chiri kuuraya vana ava inhova. Nhova iyi nhari nekutaurira ambuya vangu musahwande ndakagumwe. Nakudu bila masokoro nzokoro. Vantu saende kumberi muzukuru. Ulipo kukosera pasere ng'ombe yawa yo. Anza ndakodzera tivape ng'ombe yavo. Zvikari zvingarara. Zvigare zvatopera. Vakataura kuti vari kuda mombe yomhai. Saka ndakazoshanda ndakaiwana mombe ndakabva ndavabata zvara vakabva vava ndokuti ndizotanga kuwana uyu musikana ari kumapera ndavamwakira vasara. Pamwepo nyambeza takunamiza alibe. Ipapo ng'anga ikakunyepera here kana kuti haina. Aiwa yakandigonera. Atakuchitira bwino ka? Akuitira zvakanaka ka. Zvimwe zvinhu zvatinofuna tinoti akarapita kunyambeza atandezike zvinhu zvake zvikumukhala zvinobatira bwino. Vantu sekundu zvanoda kuti munhu kana aenda kun'anga batsirike zvinhu zvake zvitenge kumufambira zvakanaka. Kureva kuti muntu akakupera wana iwepo ndo wadabatsira ng'ombe nayo. Zvinoti wakakuurayira vana ndowakapa mombe. Chakuna dzikuru. Zvakanaka vazukuru. Pamwepa pachitatu kumwe kudabatwa ngazi kukhale na ufiti. Apo zvaitika kuti kumusha kwazvarwa mukadzi kwanguno uroi futi. Iwepo gwaza ufiti ulibe wakudya muntu yoyo.
Ndio baraza uyo kuja munhu auna. Ate zvintu zvimwe zviri kusanduka kwazvidachita kuti wepo mukana kuti ziva rino zapedza mukana zafarasimendi basi. Zvanziva usanduka kuenda zvinhu zvauziziva wangosangana nhau yerufu chete. Kuti wepo mbarodza nkani yakudya muntu palibe nefuna rinogona mesa yako. Zvati kuti ungave kuti munhu anomuka kuenda kunodya munhu sekuri asina kunyepera kungoona ngofa kwavanhu chete nokusanduka kuenda mishonga. Nankani yakugoniwa kuchitiwa na tsitsi na zvimwe zvisi zvikubarana zvinochita zvizhinji zipanopo. Nokurarawo kuitwa na tsitsi ava noti zvikubereka kuwanda zvopa kuwanda. Kugara zvibonesani zvichitengambo basi kubiri wanakazi ankara goniwa tsiku na tsiku. Zvichikutambudzai zvichitora mari vana vanogadzirwa chimbudzwa nguva nenguva. Simfiti zinango zinkara zikufuna kubiri mumwe zikakara zikufuna kukwera zatengambo kubiri zintenga basi simulibe kufungika muna mfiti zinango zinkara zikulondora zinango zimwe. Nokuti kana varoya makada kuti vatore mari vanonga vachitora chete noti musha umu hamuna kuvharwa vanongopinda zvari kuda ndingakutamba bhora. Tsokonoka zikuru Pane zvinozva zikuru ndikufuna kara ndikuthandizeni zvikara zvekumaravana. Pane zvimari tichibatsirwa zvipere murarame upenyu hwakanaka. Kana titende wenseni vanofanira kara chita kuno bwino akare akuchita bwino anzakara kule vambo basi kuti nopano ndidachita kule bwino chozambo anzawo kuti zvingada zvichitike chete. Zvanzi vese natatendawa vanofanira zvakanaka uzotanga kuudza vamwe vavo kuti zvinonyatsa kuitika zvisho ndakarama zvakanaka. Mapanzo here vazukuru. Ini pano ndikara ndotandisa chati ndimbachita zvinhu zvakusenzeka. Zvanzi nasekuru ndinobatsira chaizvo chaizvo sekuru havaite zvokutamba. Imwepo kuti mwepo muzabwera imwepo. Kuti mimuzosvika pakuuya kuno. Muda kuziva nani. Makaziva nani? Ndini pano ndamenye chingirikiri kuna imwepo kuti azukuru kwerani. Vanzi ndimi kafonerwa nasekuru kuti azukuru hwevo ndikubatsirei. Ndipo mudapedza. Ndopamukaona kupedza ambo kuti panango muntu mumwe mafuta atinaye sipano yankara kuti ndizikambo. vamaona kuti dambudziko ratinaro iri vanogona kuripedza sekuru. Pano ndikara ndotandisa chati ndinokuti ndosenzeka dzikoro. Zvanzi nasekuru ndinozvipedza zveshuwa kwete zvokutamba. Ini pano ndimbachita ndosenzeka. Sekuru anzaita zvinhu zvokutamba matare mavo. Zvanzi kuuya kwamaita kwasekuru kuno kumatosiyawo basa kuti mune zvinobatsirwa nditi. Kukwera zasenzeka. Zvanzi hamuna kuyazotamba maizobatsirwa kuti upenyu hwenyu hutambanuke. Ini pano nakuti ndisenzeka naimwepo seimwepo mulipo zasenzeka. Noti sekuru hari kuti atambe nemi noti hamuna kuyazotamba. Ndakubvara zvandakusani zvikwete zvirikwana. Zvanzi nhumbi dzokupfeka dzamukazoti mune nadzo maya nadzo here? Zvanzi ngadziuye nokurumidza. Naro naro ndete guruwe naro dzine umwe ndete guruwe naro naro ndete guruwe naro dzine umwe ndete guruwe naro naro ndete guruwe naro dzine umwe ndete guruwe naro naro ndete guruwe naro dzine
Fika kati na kati. Fika pakati ni pakati. Ngambira wewe. And barra up. Ika nyimbo. Alati jivise. Nandi mwansene. Ne moyo wese. Moyo wangu wese andishati zomichose. Ika nyimbo. Rodio,
Hallelujah.
Zatandizika zvakare zvomunhu nemba muthandizi. Nokuti munhu kana auya kuzobatsirwa kuti zvigare zvapera sekuru vanobatsira. Hanzi pane munhu ane shoko rekutaura ane chokumwoyo ngaataure. Sekuru ndazviona vandibatsira. Ndinoti ngazvirambe zvakangodaro ngekuti ndatambura ndichinzi pano zvikuru zviri pambapa. Mhuka dziri pambapa, pano mhuka, nyoka, hombe iripo pambapa. Saka ndatambura ndakashambidzwa. Hanzi apa pane zviro zvikuru. Vafuna kudziva kuti imwepo dzensene dziri pamoyo ngotidziva motidziva lini. Zvese zvipamusha kuchidziva here kana kuziziva. Tinopa ndapedza ambo njoka mukara mukuipedza igere tinopa ini pano ndofuna ndipumulembo pamwono. Hanzi apedza zvanyoka mayona asi pane sekuru vakati vambozororawo pashoma. Chito letsene rifunira kugumira. Hanzi basa rese rinoda kuzororera. Ndakapumambo pamwono nidza kuchoserana lero ndakototomawo. Hanzi ndakazorowa pashoma ndozobvisirai. Nhasi asiri mangwana. Mwezi pakuti chosadzokoro chikanga sidzi mabara mambo zvimwe. Hanzi izvo zvazikuru pakuzvibvisa kushinga nokuti zvinopedza simba. Tsonopa ndokufuna ndipumembo pamwono tsonopa kwasalira chinjoka bosi chibodzi basi. Hanzi pane ngati ndizorowa pashoma asi pasarira nyoka imwe chete. Njoka imweyo nzikolo. Nyoka yeyo mzukuru. Namboti kuti njoka yakusenzeka. Haisi nyoka kutamba nayo. Atiyo kwanyang'ana idachita ngati zvekubvala zvako zvimwezvi. Hanzi kana maiona wakaitarisa yakaita sezvipfeko zvakapfeka hembe dzako idzodzo. Tsopanopa ndofuna kuthandize nkhani yakubonera muyi khale kumwalamala nkhani zafala simendo zikhala zamwalamala nkhani zakubonera zikhala zamwalamala. Ana panhawu eda kubatsira inhawu yekuti rufu musha rigare rapera nayo kutambudzika igare yapera. Mugaro zvakanaka. Shambwe natsokolo. Zvakanaka iva zikuru. Tsopanopa pakufunikana gazi zviri zvokashokewa zvimwezvi. Hanzi pane zvinopakuringana ropa kuti izvi zvinopiswa. Nezvikoperedheshi zvomwalamalazi. Nezvimariteni zvikashande zvimabhera. Gupuro ndo gupuro kurambana silipa ritengo nemari. Pazvatenga zvimwezvi zvikafuna gazi zvimwezvi. Hanzi zvakatorwa izvi zvaida ropa. Sizvidatengwa kumwe nakupiri. Nokuti kuti zvakatorwa kuti nemari. Munyang'ana muthandizire kunjako muende nayo mushokero tsoro. Abona kunze munabatsirika kunze uku makabatsirirwa mowe nayo mubisa pali mai munotsvaga wanayo kunze uku. Mukamaliza kuzvishoka zvimwezvi nepamukara mukupasira mukara pamwepo. Hanzi kana mapedza zvipisa zvo zvinopa munenge vakutopiwa mishonga yenyu ipapa. Nkhani yakuti ndai khale kumwalamala.
nawe urwere igare yapera nkani ya tsoka ikale kumaramara nawe munyama igare yapera wene tsitsi wamwe rufunambo rakale na muyambu ni gwino alatsitsa wakati garori misha yawo yakanaka chitu akala ukazambo chitu kono basa kwaso kono basa rimbo manyeso sito shakanaka pana mnango anachakuliwa anatabula hapo lebe asi panomwe alimashoke kutaura musati mabuda mashoko inini sekuru ndinorwadza kwenyama dzangu dziri kundirwadza zvisingaiti sana gumbo kusora zviri kundirwadza sisi muziri zvindodakalekale nzokolo andandindizvozvo zvakataura kare here muzukuru ufungano dzapasire mamukwana zvofungano kuyambe zvimwe zvishokewa zvakamaliza kushokewa zvimwe zvimupasire mamukara muchita kunogona mweseni pamwepo hanzi apa zvekudika tanga izvi tanga zvapiswa kana zvapiswa mudzoka kana madzoka mopiwa mishonga yenyu vava mumwe mutanga kutoitawo zvakanaka izvi zvinge zvapiswa izvi idzi norikiri mhepo dzakapadza muchinaka gwaza kufuna kubolera pamwe malawo hanzi gwaza rinodzokera kuti malawi akuti manje manje ufuna kubolera rakudzokera ndikakhala ngopeza yoko kumalawo kapata chito lakunogwino kayo haina kana ndikutarisa so mzukuru kumalawi ungachibata basa rakanaka kayo ukapata chito lachano kuna ungachibata basa leni mzukuru ndandiri postmaster yang'ano lakubwera Zimbabwe wakupata chito lakubonerabonera munthu ukapata chito lakunogwino achitarisa nhasinoya kuzimbabwe wakubata basa rikutambura asi wachibata basa rakanaka zvinchitika zvimwe zvinokhala nzukuru hanzi zvinoitika izvozvo mukugara muzukuru takuna zukuru sedzakani vanondafuna kwachaika hanzi zvakanaka iva zukuru sunungukai sekuru vana kuenda sitimbo zapita nokuti nguva dzadarika dzaenda Tio, amba omwe gwaza amati akakwera ndipasirembo mamwara ya sote. sekuru vataura kare hanzi izvi zvakapiswa vazodzoka kuzipiwa mishonga yavo zvinhu zvapiswa izvi zukuru kuichosa kuno mwezikolo handinoda kuibvisa kuita zukuru pamwe panyi vanondikuda tinofuna kumira hanzi avawo zvinhu sekuru vana kutombozororera si zvimwezvo zvakachosa pamwepo mukakhala mukuyang'ane mwepo mukhala mukukumbuka kuti panango zvinotida kusenzeka hanzi nokuti mukuona zvabvisa kuti sekuru zvimagara makatoresa mukuoneke zvinhu zvokutamba nazvo zvintu zvinokhala zvikumara mhambo hanzi zvinhu zvinopedza simba izvozvi kana vabata vanhu vanopera simba sezvinoita wapedza simba sotsopanoparekarani ndipumembo pamwono tembo zimwenomwona kupatsogolo panenge uchoserana chinjoka chimwechi hanzi regai pazvino ndizorova shoma asi ingwa dikidiki pambera pandokubvisira yangu apa lero nakuti tunawo hanzi nhasi asiri mangwana ndozviora zimwera zimwaralendomwa hanzi 2 hours hadzipere nkhala kuchoserana kale sotsopanofunambo kupumambo ame matobvisirwa kaya asi pane zvosekuru vanambozororavo sichitora ndapata pamwepo nambude chitola kusenzeka hanzi kuti basa ranabata ipapa handisi basa rekutamba navo gasi rinkhala kuzizirana tumwezvo hanzi izvi zvinotonhodza ropa mavambarwana munyatsozita zvakanaka zvabuna dzikuru sotsopanopano khala ndikufatsa tangura pai wanu abwera yekha kuti ni pano tiu ndabwera na zvintu zvangu mukhala mondithandiza zvikhale zvomwera vanhu hanzi apa zvindafara kuti babedu vauya vega nezvinhu zvavo kuti sekuru ndati mundibatsire zvangu zvigare zvapera munyangurirano zvakanaka dachikhala nemuntu akhala kuchita makani pamwepo panamwari akhala kundibasira miliki nyendo pamwepo hanzi dai anga munhu angachipikisana nasekuru ipapa zvitoti sekuru aifanira kuabhadhara 1500 si pamwepo alibe makani hanzi nokuti ipapa haana nharo inkhala ndikumuthandiza fongolo hanzi nokuti ndinobatsira mahara si muntu akakhala bwera afuna thandizika mukhala kulekera kumuthandiza hanzi nokuti munhu akauya vandabatsirika zvitatuleke kumbatsira inkhala ndikumuthandiza zvintu zvachembo zvekhalambo zvekutambo zvekungamo zvekhala zvekutambura kwena hanzi nokubatsira zvinhu zvako zvokufambira zvakanaka zvopinda mugara zvifambirawo zvakanaka chakuna dzikurutsidzikani ndakakhala ndapfumambo pamwono nikuchemerana muchipita chinjoka chimwecho ndichichosa ndichokupasirani mamukwala ensene
Ati zvakanaka zvikuru mara ena munopisa izvi makapisa sekuita kuzorora vashoma. Vakazora vashoma vana vazopisa chinyoka ichocho chozopiswa vozopirwa mishonga yenyu. Ati nkhani yautendere pana tutende mweni nkhala mukupasirana pomwe makakhala mukupasira 3 dias nkhala zikumala lina nkhala chita kuno kwenu. Asi dambudziko rakatoenda iri sekuita kupa mishonga makanopa mishonga hapedze 3 days anenge aita zvakanaka. Chabona zaburisizana. Ari zvakanaka vazikuru sunungukai. Jangan